Baba vedu vamatenga vativhurirewo nomunyengetero. Atina matei makanaka Mwari una masimba, tinoda kukutendai tenzi wakanaka pabasa guru riri pano. Tenzi una masimba, mukatungamira vose vanhu vatinoona vari pano. Sivainetu tenzi una masimba, basa iri rifambe zvakanaka muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Amen. Tokutendai iko zvino ndofunga takuda kutangisa basa redu. Yava nguva yova mufundisi manje kuti vachitangisa basa. Ndandamanya mberi toda kugamuchirwa vona baba pano vatigva mutigamuchira tozoona kutoita ma-introductions. Baba simuka henyu mutigamuchire. Animusiye murume atongana norongoresa akandibata. Animusiye murume akandibata norongoresa akandibata. Wakandibata nurugondesa, wakandibata nurugondesa, wakandibata nurugondesa, wakandibata nurugondesa. Ndinokutambirai namaoko maviri, ndokutambirai vese vabuya kuzotibatirana nesu tichianuvhera dombo romukoma wedu firstborn yemunomusha. Matoilet edu ariko yokuraitu ndevarume, yokuleft ndevakadzi. Kune matoilet edu. Ndinokutambirai namaoko marefu zvakanyanyisa. Ine ndafarisisa kuti ndavona vamwe ziso zimwe zvabva kure, zimwe zvabva kubhuruwayo, zimwe zvabva Harare. Saka hai ndafara zvikuru. Ndaizikaramba zvakadaro ndinofara zvikuru. Amuwe ndati inini ndimutenda murume iye yakandibata noruoko gune simba, akandiponesa. Dai ndakadodhweke asi akandibata noruoko gune simba akandiponesa. Saka munoona iyo ndabuda ndiri very strong. Saka ndinokutendai. Hai itai zvinhu zvenyu makasungunuka. Ndatenda. Amen. Sabhuku ndoti pamusoro MP.
aiwa atererai muhwega toda kuita zvinenzira kwayo hana kukanganisa mwana uyu bati mare nechinhano chaari tofana kudii kukudziwa ndakutangisaini pamusoroi honorable MP pamusoro honorable MP pamusoro vana baba vari pano nana mai nana mbuya nana sekuru neazvanzi vese muri pano ezvino toda kumbozivana vana baba vatoti vana baba tokumbira kuti mbosumukavo tokukudzai ndo vana baba vedu vaviri vari pano ava tokumbirawo vana mai vasumukevo vari pano vatoti vana mai sumukai atuchirei mavoko tombotisatenda kure sekuru vamurambwi sumukaivo vana sekuru vana murambwi tina sekuru ndo vati vafara zvikuru vakwanisa kuya pano vamurambwi avo garai panyi pasekuru kombuya vakadzi vavo hapana ndofunga vada kufamba vega nhasi vanoda kufamba vasingatauri iko zvino tosumudza vana vapano vana vatongoti vana vese ngavasumuke kemese navakadzi vavo sumukai atoda kuita zvichifamba navakadzi vavo navakadzi vedu hatisumukei navakadzi vedu hatisumukei hatisumukei tese varume vani vehanzvadzi dzenyu hatichavasumudza vakwasha hatirovei mavoko ndivavavo ya tofara zvikuru ezvino hapana chinhu chaungaita usina kukudza mukwasha mukokoka nyange wakakwegura tenge tingomora norutivi pavuya havuya asina chaakabata tombosumudzavo vakwasha sataenda kuvana vadu kwasha wani awagona atomumwa nhasi tombodawo vana vedu isu tasumuka todawo vana ngavasumuke vana tina vatatu vana vasikana hakuna apo vana Diana uri mwana kavasumuka uri mwana weduba vana Diana yanzvadzi dzenyu zvinda mambuda mwanani mamati vaningi navamwe hanzvadzi dzangu atohoraiti avo hatoremba vako ezotakuinda kuvazukuru number 1 vazukuru ekuluma manje siyafuna abantwana osisi lotete ndebele ngiyachatha ngoba zukuru bakona nibizoka amoni hathi nabo hathi barobele emaboko
iyo zvino takwenda pana sekuru vedu. Sekuru havana kusumuka but ndonguwasha mukuru havana kusumukawo but ndewanga ari mukwasha mukuru. Moda kuzosumukira kupi sekuru toita panika takusarudzai. Sumukai sekuru ndimamuri mukwasha mukuru muri vaviri. Basi avema wafanise kuvanonavo. Pane vandasiya sandaenda kure. Hatina mazita pano. Vatete sumukai pano. Right, pana vamwe pane toenda kupimanya. Ya, iyo zvino tina hama dzedu dzimwe dzatifuta dzafariravo zvaitika pano. Tokumbira kuti mese musumukevo tikufarire tikuroverei mavokovo. Toziva kuti makawanda. Makawanda. Hamuvoni tofara zvikuru. Vananyata. Zvino tine matoremekedza mufundisi wedu muyedziva asvikawo pano. Tokumbira kuti vasumukevo tivavone. Wafara tiredika. Ya, ndofunga izvo pama introduction tapedza. Iyo zvino toda kutangisa basa redu. Mazviteyo. Ndende mukomero weCanada aitenderai bochiti turugo kuCanada. Kumembi singaimbe weCanada naibuti. Mazvita rega titore mukana uno mangwanani ano kuti titende Mwari nekuti sanganisa. Chokutanga rega nditende neurombo kuti program yedu haisazofambise kufamba kwataifanirwa kuti tiite nokuda kwekuti pakawanda pandoda kuti ndisvike ndenzvimbo nhatu dzandofanirwa kukabva pazuva ranhasi. Mwari wekudenga vachatitira zvakanaka. Regai tingosvika patinogovana shoko raMwari mangwanani ano aya kubva mubhuku yamapisarema 133 panotipo tarirai kunaka kwazvo nokufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare, zvakafanana namafuta anokosha ari pamusoro anoyerera pandebvu, idzo ndebvu dzaAroni, anoburukira kusvikira kumupendero wenguvo dzake. Tinoda kutenda hama dzangu kuti pazuva ranhasi Mwari wekudenga vangotitira zvakanaka, tikabonga urongwa hwokuungana sehama neshamwari pasina rufu. Amen. Vazhinji mukati medzimhuri chinogona chete kungovaunganidzai nhamo. Kana vaine rugare havagoni kufambira rugare vakasvika vakaungana. Zvino pano kungorangarira kuti ngatigadzireiwo makuva yama dzedu, izvo zvoitwa murugare kwete mukuchema. Amen. Saka shoko raMwari rotarirai kunaka nokufadza kana hama dzichigona kugara pamwe chete norugare. Toda kungotenda rugare rwakaita seigogu rwatiunganidza gunoita kuti tisangane. Ndachimbotaura hangu naRasta nchiti muchandiziva here zvikanzi ndinokuziva, unotaura nguva refu. Saka ndikati hai nhasi ndoda kuchinja, ndoda kungotaura bhijana kuti ndifadze shamwari yangu iyi, nokuti nerimwe zuva ndichada kuendawo Canada agonondigamuchira achiti hau inotaura zvishoma. Akawana munhu achitaura stereki unoti ndimuti pamba pangu anotaurisa. Asi Mwari wekudenga vachatita zvakanaka kuti zvose tichazviita muupfupi, taita muupfupi. Asi chatongoda kuti tingorangaridzana ndechekuti hama dzangu taita chinhu chakanaka, nokuti tasanganiswa nei norugare, tichirangarira nokungorangarira hama dzedu dzakatisiya. Zvinhu zvakangonakawo izvozvo. Hatisi panguva yokuchema, tiri panguva yokufara. Dai Mwari wekudenga vangokuitira zvakanaka kuti kuungana kwakadai tingosangana rimwe zuva, dzimweni dzenguva pamabirthday naika, tichingofara zvedu, tichidya nokumwa. Mwari wekudenga aitira zvakanaka.
zvinhu zvakakosha izvozvo semhuri tichizivana. Vamwe tavasingadozivi kuti ko ava ndiani pano, asi nokuda kwechikuungana kwakadai tikabva tatanga kuzivana, tikabva tatanga kudowirirana. Mwari wekudenga aita zvakanaka. Tingoti chinhu chimwe chakadai dai chingaramba chingotisanganisa kuti apo napapo tiungane semhuri, rugare rwekurambe kuchioneka kuti kana zvatanga nesu zvinozoburuka zvichidzika kuvana vedu. Vana vedu vosarawo vachigona kuungana, vachibatana sokubatana kwatanga tichiita, vachifara sokufara kwatenge tichiita, nokuti mukana yakatinakira yokuti tifare. Regai nditore mukana iwo uno mangwanani ano kukutendai nokuungana kwakadai. Regai tinamate. Baba wedu vakatendeka nomuzita ratenzi wedu Jesu Kristu, Mwari tinokuongai nokuti ndimwi maunganidza mhuri yokwamawite, mhuri yokwachatira, hama neshamwari, vamatungamirira kunyange pakufamba, vamangoita kuti vafambe kunyange nenyasha dzenyu. Tinoziva mumigwagwa yedu imomu mune njodzi dzimwe dzinowira vanhu, asi imwe toda kutendai nokuti vose vavabarira kusvika pano mavaitira kuti vasvike. Patiri kuenderera mberi kunyange nokuwadzana, patichaenderera mberi kunyange namaspichi, imi Jehovha munge makatitungamirira kuti panonopera chiitiko ichochi chakupedzisira tione ruoko rwenyu, tione kubata kwenyu, tione kutibatanidza kwenyu, tione kukura kwedu semhuri, tione kutakurirana mitoro semhuri, tione kufambira pamwe semhuri. Imi Jehovha muri pamberi pedu. Nyasha dzenyu nokuwadzana kwomweya mutsvene ngazvive nesu, zvititungamirire nomuzita ratenzi wedu Jesu Kristu. Amen. Amen. Ndofunga kudaiko zvino chatinganoita sati tanoita nhoroondo, ndichakumbira tigoenda kunoita unveiling tigokwanisa kobata vamwe nguva dzichipo. Tikumbira Baba kuti mutitungamirevo uko kwatinoenda uko. Ugare vanhu vaMwari. Amen. Nokutendai nokutipa chinhu chino. Ava vatakaitira domba. Vachiri kuona titungamiriri kudigirigiri ina handichavoni handichavoni tungamirei kana kutaundi ndakungoenda navadzimai kutaundi hatirikei tinoona chiitiko chatakurira pano